hatisi kuva yeuchidza vana ivava chiregai ndikudzi vanhu vakakutadzirai vanhu vakatadza regai nditore kutadza kwedu ndinofunga kuti vezira rangu ini gore rino kana mwari andipa upenyu ndichaita makore 70 muna October vezira redu isusu nekuti pakauya kakuzvitonga aka kwakanga kuine usarura ganda kuine mafoma A schools nema group B schools kwauya mukana wokuti mwana ngaaende chero chikoro vana vedu vaivaimbodzidza ku group B vanga vakudzidza ku group A saka aitikana mwana akauya akati maswera sei mai linjani akuborisa baba wake ari kumhoresa nyavonga ari kutenda baba wake vakutomutsa kuti iwe uri kudzidza group A yekupi kwewe handiti ende kuma group A school ikoko kwanga kwakunzuka nzika kutaura nechindebele ukanzwika kutaura neshona unopiwa punishment punishment yekutaura rudzi rwako rupau rwako identity yako ndiani anopa punishment Mwari havafari ni zvinhu zvakadaro vanhu vanobe